vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, tichingoti maswera sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo mukoma Nashi kuti ndakapatika pakati peusiku mushure mekunge ndakechwa neimwe mbinga. Saka mbinga iyi yaigara ichingodarika nekuma-avenues aine motikari yakanaka kwazvo. Obva angotarisa zvake, he would smile, then he would proceed without picking up anyone. Nerimwe ramazuva akazosangana neni ndainge ndichitobva kubasa hangu kutouchline, ndokubva azomisa motikari yake. He then picked me up, so akazoti iwewe ndinokuziva, and then I recognized the guy. Ndikabva ndati ko uri sei zvako, and what I wanted to know from him was why ainge aine a weird behavior yekuti anongodarika nekwatinenge tiri, obva angotitarisa, smile, and then he would drive off. Ndipo apo paakazoti iye, even though he wants to be with a woman anoitawo zvekutengesa muviri wake, but at the same time he was not yet used to it. So I liked him. Ndikabva ndatoona kutoti apa ndainge ndatobata munhu atoripo. Saka ndakabva ndamuudza kuti iwewe, if you are not comfortable to be with a woman anoita zvekutengesa muviri wake, what we can do is that we can just fall in love. Asi ziva kuti unenge uchifanira kuti unge uchindipa mari, uye zvekare ndinenge ndisingadi munhu wekuti anenge achizondichengera, nekuti unenge uchifanira kuti unge uchiziva kuti kubasa kwangu ndo kwatakasangana. Saka zvekuzoti unenge wava kuti iwewe handidi kuti ndinge ndichizoenda kutouchline, ipapo tinokwanisa kuzonetsana. So takabva tachizotanga kufambidzana inini naye murume uyu. Saka mukuzonofambidzana kwedu ndipo apo paakazondi-invita kumba kwake. Akabva ati ainge achida kundirakidza kumba kwake. At that time akandiudza iye achiti mukadzi wake ainge akaenda nemafriends ake kuChina, vainge vaine zvinhu zvavainge vachida kunohodha ikoko. So ndakaenda kumba kwake mukoma. This was after a night of heavy drinking. Zvino dzakazoti dzava kuma 3 am ndokubva achizonditi, I think we need to go to my place. We then went mukoma to his place. Tasvika paya takabva tazorara tose. Saka inini ndiri munhu wekuti kana ndikadhakwa ndikazongorara nemurume ndinozotambudzika kuti ndige ndichizobatwa nehope, zvinenge zvava kunditi netsei. Saka ipapo mushure mekunge tarara tose, I was wide awake, iye he fell fast asleep. But ndakazongoita sekunge ndangobatwawo nezvihope zvekungoti unongobiwa nehope about 2 minutes. Saka ndakati ndarara kudaro, then ndikabva ndachizomuka. Pandakamuka ndakabva ndaona kuti ainge asisimo muroom umo matainge tiri. Ndakapepuka mukoma, and I was feeling so thirsty. Muupenyu hwangu hwose ndainge ndisati ndakambonzwa nyota senyota iyo yandakanzwa musi wacho iwoyo. So ndakabva ndazozviudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichienda kukitchen kuti ndiwane mvura yekunwa. Ndakazoti ndichifamba ndichienda kukitchen ndopa ndakazonzwa masounds zvichiratidza kuti mune imwe spare bedroom umo maainge ati ndimo mune study room yake maiva nevanhu vainge vachitaura vari vaviri. So mukomana achi ndakaenda ndikanonwa mvura, and you know what, I even wanted to say, nai baby, ko uri kutaura nani? Because I thought kuti maybe ari kutaura noumwe munhu pafoni, but ndikabva ndati foni yacho yakamboita sei, because aitoita sekunge munhu iyeye arimo muroom imomo. So ndakangonzwa nungo ndokubva ndaenda ndikabva ndanonwa hangu mvura. Pakuzodzoka manje ndainge ndava kunzwa dzungu. I did not want to go straight to bed. Apa ainge akanditi kana mukadzi wake haatomubvumidzi kuti ange achipindamo muspare bedroom imomo. Saka ndakati unozotukwa, wava kuita sekunge munhu akavhengedzera. Apa ndawana murume ane mari. So I said let me go outside ndomborohwa nezvimepo mbichana. But ndakati ndichingonobuda panze, I just felt so weird, as if there was something that was taking place, uye zvekare bvudzi rangu rainge richimerera. So pandainge ndichifamba ndiri panze ndakangoramba ndichingonzwa vanhu vachitaura, and I then saw kuti
Keteni rainge rakavhurika, ndikabva ndati ndoda kuona kuti anani. Zvimwe kuda mufesi uyu anenge azotobuda akaenda akanokecha jealousy yekuti ndainge ndabata mufesi ane mari. Neshanje dzangu dzakandituma kuti ndige ndichifamba zvishoma nezvishoma, ndokubva ndachizoenda ndikanodongorera, ndikabva ndaona kuti ainge ari ega, ainge akagara pabed kudaro, ainge asina kupfeka, akabata sikarudzi yake. Ndipo pandakabva ndachizoona achitaura nechimwe chainge chakaita chimumvuriso. Mukomanashi iye haana kundiona. Ndakafamba zvinyoro ndichidzokera kubedroom, asi ndakati ndichingonopinda mubedroom ndokubva ndamuona ainge akatorara pamubhedha achitoridza ngonono. Ndakaedza kumumutsa ndichida kumuudza zvose izvo zvandainge ndaona, and I was not sure kuti zvandainge ndaona zvainge zviri zvechokwadi here, because everything happened so fast, because mamhanyiro awo andakazoita ndichibvako kuseri kwemba ndichidzokera mumba, zvekuti iye ainge akakwanisa kutobuda musi pebedroom muya haiwa kana ndikadai ndakamunzwa achivhura door, ende ndingadai ndisina kumuwana ari mumachira ava kutoridza ngonono. Handina kuzokwanisa kurara kubva ipapo kuzonosvika kunze kuchiidza. Iye akazomuka zichinoti exactly 5 am. Mamukiro acho akaita zvekuvhunduka zvekuti kana neni zvakandishamisawo. So mukomanashi ndakamubvunza kuti naiwe ko wambobuda munomu here ukaenda bedroom mustudy room mako? Akabva ati no, handina kana kumboenda ikoko. Why? Kasi pane zvaitika here? Ndokubva amuka akabva aenda bedroom kwekuya, akadzoka zvake, but ainge akagumbuka paakadzoka. Akabva anditi, are you ready? I need to take you to your place. Ndokubva ndamudza kuti ndainge ndichida kugeza first. Akabva anditi no, there is somewhere that I need to go. Ndikati iwe na 5. Ndikatobva ndakandwa rafu paya, ndokubva ndangopfeka mukoma. Ndakangopfeka ndisina kana kugeza kumeso, munhu kwava kundisiya mutown. Apa ainge andivimbisa kuti ainge achida kuenda neni kumba kwangu, so that tinge tichizospenda the whole day tiri tose, but akazongondidhampawo mutown ndokubva andipa mari. Kubva musi iwoyo kusvika pari nhasi haatombotauri neni, ende kana ndikataura naye paWhatsApp he does not even answer my messages. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Moyo wangu uri kurwadza, but chekuita hapana. Ininiwo mwana wangu mukomana akandiudza kuti apo paakatanga kuita zvemushikashika, murungu wake waainge achishandira akabva achizoenda naye kun'anga mushure mekunge aziviswa kuti ainge akaromba, because ainge aine imwe motikari iyi vaiti pano nepapo kana vakaona sekunge zvinenge zvakaoma, hanzi vaiuraya mbudzi vobva vaigezesa neropa rembudzi, vapedza kuita saizvozvo vobva vazoigezesa nemukaka. Saka iyewo akabva achizosarudzawo kuti ainge achida kuita izvozvo zvekuromba. Saka mwana wangu uyu mukoma iye aita zvemushika kudaro, ndokubva achizongotenga motikari yake yekutanga iyo yaakatenga, zvekuti pandakamubvunza kuti naiwe zvausina kana mwedzi yakati wandei kubva zvawakatanga kushandira murungu wako uyu, unoreva kuti atokukweretesa mari yekuti wabva waenda ukabva wanotenga motikari nyowani, motikari yake yekutanga iyo yandainge ndiine mibvunzo nayo yandakaramba kukwira mairi, because mwoyo wangu wainge uchindirambira uchiti hazvigoni, uye zvekare vamwe vakati unonzwira mwana wake godo, asi nhasi ndezvipi? Mwana akasvika pakudzoka kumba akareurura ega akati, baba ndatambudzika, ndiri kunzi kuti ndige ndichirasa zvinhu izvi, ndinofanira kuti ndinge ndichifamba nemubereki wangu. Apa mudzimai wangu akashayika, ndakazowana zvangu zvekare, but mafiro akaita mudzimai wangu anondirwadza,
uye zvekare iye mwana akatoreurura akati, ndini ndakavauraya amai. Ipapo paakapiwa mari yekuti ange achitenga Toyota Noah, motikari yake yekutanga iyo yaakatenga cash, ndichimubvunza kuti ko mari waiwanepi, ainge asingakwanisi kundipindura. Dzimwe nguva aimboti chikwereti chandapiwa chandichatoita zvekutoshandira, ndikabva ndati business haridi kuti unge uchitanga nechikwereti, aingoramba akanyarara chete. Kubvawo ipapo mwana uyu paakatenga motikari yake, pane zvinhu zvakati wandei zvandakaona paari. Akati awana mukadzi wake, ipapo amai vake vainge vachiri vapenyu. Mushure mekunge awana mukadzi wake kudhorobha, ndokubva achizouya naye kumusha akati, mama, ndinoda kuti munge muchigara nemukadzi wangu uyu, ndichapota ndichiuya naye. Izvi ndazviitira kuti ndige ndichizokwanisa kuvakawo wangu musha, handisi kuda kuti tinge tichizogara kutauni. Tikabva tati zvakanaka. Ndakafara chaizvo ndichiona kuti mwana wangu mumarongero ake aita zvinhu zvine musoro. Saka akachizodzokera. Mushure mekunge adzokera kuya, mukadzi wake ndopa akabva achizotanga kunetsa, achiti airota hope ine vainge vasingadi kundiudza kuti muroora uyu hope dzainge achirota airota achirarwa nababa vake. Saka nekufamba kwenguva akabva achizotanga kukomplaina muroora zvekare, achiti mwana wangu kana kugeza ainge asingadi kugeza. Takati zvimwe kuda sezvo vainge vachimbopota vachinetsana, ndokusaka ainge achinemera mwana wangu kuti kugeza haatogezi zvachose. Ende ndega ndakazoti nerimwe ramazuva mwana uyu akati adzoka kumba, ndakati ndakagara naye ndikanzwa zimunhuwi kuti kutu kuti munhu uyu atova nenguva asingagezi. Zvino mukuzofara naye ndichingotamba naye, ndakamubvunza kuti zvino kubasa kwenyu uku munogeza after how long? Akabva ati ini here baba, ndinokwanisa kuchovha kana 2.5 kana kuti 3 months ndisingagezi. Kana ndikangopukuta mabori chete ndinenge ndatogeza. Saka dzainge dziri mhiko dzake dzekuti ainge asingafaniri kugara achingogeza, aifanira kugara aine tsvina achinhuhwa, ndokuti ange achizokwanisa kuita mari. Zvose izvi takazotozviziva mushure mekunge zvinhu zvacho zvamupandukira. Saka iyewo akaurayisa amai vake pavakaenda kun'anga kwavo ikoko. Mushure mekunge aurayisa amai, anoti ndipo paakatanga kuona chipoko chaamai vake, asi akaedza kuti ange achitsipika amai vake, asi akazoti ndakavakoniwa amai nekuti muremba. N'anga yacho yakamuudza kuti vanonetsa ava varemba kuvatsipika. Kana wauraya watomuuraya, mweya wake unongoramba uchingorwidzana newe. Ainge ava nemamwe mafuta awo ainge ava kupota achizora. Zvino mafuta awa zvekare ndiwo aikonzeresa kuti ange achinetsana nemudzimai wake, zvichizokonzeresa zvekare kuti mudzimai wake ange achingogara achingorota aine varume, achirara nevarume vaasingazivi. Mwana uyu akazoti arambwa nemukadzi, akaita nguva refu achigara kudhorobha, tichingonzwa zvichinzi ava nemotikari, atenga imwe motikari, asi motikari idzi dzose pazvakanomupandukira dzakapera kufa. Ipapo paakazopandukirwa nezvinhu zvake, ainge ava nemotikari 4. Dzose idzodzo motikari akatombouya nadzo kumba. Ndikamuudza kuti tora motikari dzako utsvake kumwe kwekuti unge uchizoenda kunodzichengetesa, because ndaingonzwa mwoyo wangu uchiramba kuti hazvigoneki kuti mwana wezera rake, kunyange zvikanzi ashanda zvinengei, pasina kana nguva yakareba otonzi atokwanisa kutenga motikari 4. 2 years dzisina kana kutombopera, anenge achirirana business racho sei, anenge achiita madhiri akaita sei. Saka vamwewo vaingoti ndiri kunzwira mwana wangu godo, ndiri kutadza kufarira kubudirira kwemwana. Asi mwana uyu paakazoreurura, vanhu vose ndo pavakatanga kuti saka baba mainge muchizviziva henyu kuti izvi ndo zvakaita mukomana akabata. Chiri kungondirwadza ndechekuti pari zvino iye ava kundipinza muzvinhu zvake zvandisingatombozivi. Iye ari kuti tinofanira kuti tinge tichienda kun'anga yacho yekuZambia. Zvino ini ndiri kuramba, ndinotya kuti kokana ndikaenda ikoko, ndikaendako kuZambia kwacho, ndobva ndazonobatisiwa mishonga yakashata, kana kuti ndosvikako ndobva
ndazorasirirwa zvinhu zvake izvozvo zvaaishandisa, kana kuti ndikaenda naye ikoko nekuti zviri kunzi panenge pasingazodiwi vamwe veukama, ndinofanira kuti ndike ndichienda ndiri inini nemwana wangu, nekuti hanzi kune dzimwe mhiko idzo dzakavanzika dzaakaita iye mukomana uyu dzisingafaniri kuti dzinge dzichizozivikanwa kana nani zvake kunze kwemubereki wake. Asi dai kwanga kuri kunzi amai vake vainge vachiri vapenyu, hanzi taikwanisa kuenda tiri vatatu. Zvinoitawo here nhai mwanangu kuti ndinge ndichitambisirwa nguva yangu ndichienda kuZambia, ko kana ndikasvikako zvinhu zvacho izvozvo zvikandipandukira? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi chandukudawo kungoziva kubva kumhuri yeZimbabwe ndechekuti mukomana uyu nezvivindi zvose izvo zvaakaita ndoenda naye here kana kuti kwete. Plus vari kutya kuti zvimwe kuda vakaenda naye vanokwanisa kuzorasirirwa zvinhu izvi. Hei, pakaipa. Ko idzo mhiko dzacho dziri kutaurwa hanzi mhiko dzakavanzika. Dzimbori mhiko dzakaita sei idzodzo? Hanzi dzisingatendedzwe kuti dzinge dzichizozivikanwa neuyo asiri mubereki wake mwanakomana uyu. Vanhu vane zvivindi kunze uko. Let us try to assist them in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.